Knuckle Music. Saruda for action for vision. You've got King Vibes. TZX, I say. Yetcliff, I say. You've got Major T-Touch. Rascade, I say. High level. Natural voice, action voice. Then I say. Lyrical Collections, aka Context. We got all friend them. Yo Alan. Gaza T. I say. Chino ita mufare. Wakomana chino ita mufare. Chino ita mutandare. Wanababa chino ita mutandare. Chino ita usatamwe. Baby, chino ita usatamwe. Chino ita ungoswagwe. Munu wese chino ita ungoswagwe. Muzi here. Uno ita ufare ibia here. Uno ita utandare imogo here. Chino ita usatamwe iho here. Uno ita uswage masupa here. Ano ita ufare masata here. Ano ita utandare ivaisra here. Ino ita usanyare masese here. Ano ita utandare itugizere. Ino ita usanyare makriye here. Ano ita utandare malaga here. Ano ita uspago ingoma here. Sino kita vita here makaja here. Ano ita ufare inyaya here. Sino ita utandare chino ita mufare. Wakomana chino ita mufare. Chino ita mutandare. Wanababa chino ita mutandare. Chino ita usatamwe. Baby chino ita usatamwe. Chino ita ungoswagwe. Munu wese chino ita ungoswagwe. Kana ziri zoma wako mudenga. Kana chiri choma wako mudenga. Kana arioma wako mudenga. Kana ziri zoma wako mudenga. Zino ita uparema wako mudenga. Kuna mwari ipa kutenda. Chiri choma wako mudenga. Haisi kuwa ye kubega. Ziri zoma wako mudenga. Ariwo ma wako mudenga. Dateneza one drop kitasuke bomba. Hachizi kana chema zopa. Kana waya wano zonda. Unei chino ita uko punza punza. Dawa uza uza. Dinga mna mate nai. Asiji kwa na man. Dili wako ready eye clan. Punza ala that's why. Chino ita mufare. Wakomana chino ita mufare. Chino ita mufare.